ndikasvika netsvimbo iyi ndikaimisa so inondidhonzera panenge paine gold. iyo ndeyegoridhe Iyo pacha inondidhonza ndichingonzwa kuti famba wakatarisawo, famba wakatarisawo kundichienda. Painosvika ichimira tsvimbo iyi, ipapo panenge pane mari. Ndakaona unogona kusvika 10 vanga vaita kenza kuZimbabwe kweduku. But vamwe vachona pazongoshaya 2, asi vamwe vachona ndatotomboishifta zvokuibvisa kupi uku. Ndine zvandikutemerera panapa kuti yobuda panapa, totanga kuirapira ipapo yoputikira ipapo. matichi Vanhu vari kuti tiri kusileya vachiputsa dzimba dzavanhu. Saka mazuva ano zvataakuita isusu manje takungoti mukadzi akawana picture yemukadzi anoidana nemurume wako, tinoritora picture riya toita zvatoita, either ukaziva zita rake or ukaziva mutupo wake, tine kamutauriro katinoita papicture riya tobva taribaya. Panguva yatoribaya paya mukadzi uya anodonha, asi kudonha kwake anodonha achibleed, panobleed obva stroka kurudyi or kuright. Kunenge kwangotaurwa nemunhu iye anenge auya ipapo. Ndo zvatinoita izvozvo. amaiti tivarowa ne100,000 lawsuit hanzi defamation same rayana andakamboroona miracle poll. Saindi kubhilivha kuti makoti vanhu vanenge vakukandirana makoti papers zvekudaro. Hamuna here kamunotipawo kuti wotive nerombo rakanaka kukoti? Izvozvozvo zviriko zvakawanda zvekuti tinokwanisa kunge tichivhara nepamwe pakungoti chero majesty chaachitotaura kana kutombokotsira. Ladies and gentlemen, we are back again today with Baba Mutongi after he had taken a very long Sabbath. Baba Mutongi wangawambo amene wangaenda ku early retirement kana kuti wanga wadedzwa naMwari kana kuti chii chaitika. Sparks apedzera kuona Mutongi rini? Pane tema satopinda mu 3 months ndipo Mutongi asina kubatika. And even phone yawo yanga isingapinde. Ndapana pawana watsipikwa kana. Wazi mukuru wakatsipikwa ari chichakaitika. Umutongi utsipikilwe. Umutongi utsipikile. Baba Mutongi, welcome back. Aiwa, tinofara zigwa ameenda ari sekuwa Sparks paside. Aiwa, ini ndakanaka ini. Amoni mama enda kupi kuma madzoka mane tsvimbo. Tsvimbo iyi inotora pasi pemvura. Mama ambotora nenjuzi. Nambori kumadziva. Ndokwanandiri chaiko. Kumadziva maini kana kuti kumadziva Teachers College or aiwa mudziva chemo mumvura chemo ndakatombosvika kugungwa chaiko. Muri pasi pemvura. Chimbotora mamwe mapowers ari pasi papa. pane mapowers ari basi akaipa. wala ndatangire patsvimbo. Iyi tsvimbo iyi ndo inozarura zvinhu zvese, kureva kuti chinhu chese chiri pasi apa pevha ndikasvika netsvimbo iyi ndikaimisa so inondidhonzera panenge paine gold. iyo ndeyegoridhe Iyo pacha inondidhonza ndichingonzwa kuti famba wakatarisawo, famba wakatarisawo kundichienda. Painosvika ichimira tsvimbo iyi, ipapo panenge pane mari. Makabva nayo kupi? Makabva nayo kumvura futi? Ndakaitora mumvura. mvura yaishandiswa nani? Kwete mvura yaishandiswa mumvura zvokuti kutowa nenjuzu zipo. Ndo pandoti mumvura imomo yaishandiswa nani? Iyo tsvimbo yacho inenge ine vakuru pasi baba. Vakuru vedu vanogara mumvura here kana vanogara muninga? Kune vanogara muninga, kozoita vanogara mumvura. Vanogara mumvura ndo njuzu handini? Ndo munenge muine njuzu nemachembere. Asiro masaladi. Aiwa kana. Mbozi atidi mana gombo vanotongwa nemasaladi. Aiwa vadziwa masaladi. Sabeside tsvimbo yemamaini handika makauya nechimwe. Izvozvi tine zvinhu zvakawanda zvatakauya nazvo zvekugadzirisa mamainzi abude mari, uye zvakare nezvekuti munhu akange atambudzika zvakanyanya, kungava neurwere pamwe chete nekusabara, nepamwe chete nevasiri kutakura pamiri,
vanhu vese ivavo tine zvatinongovapa. Murume mazuva ano tine kamwe kamuti kadiki so katongokugurira, tikakupa kamuti kako katsenga kanovava kusunga pana paguvha kobva karegedza. Ukangoenda chete pane mukadzi zvinobva zvatongoita ipapo zvekuti mukadzi ave nepamiri sikakuuchika inewe. Right, ngati ndimbokudzosera pamashure mbijana tisati taenda kune zvimwe zvinhu zvamangauya nazvo, like ndinangu ndabvunza mubvunzo but question yabva yamusoro mangu. Pane problem yekuti vanhu vazhinji vachiita nyaya dzepasa kungaitira gold, saka tsvimbo izvo mati ndeyekumaini inenge chingoona gold because pasapa takanzwa kuti pane matombo akawandisa, mamwe anokwanisa kutisa mabhari tinozonyanya kukonzendeta isusu negold. Inongoona gold chete sinzi ine musoro wegold, kana kuti padiamond unoona kune mamwe matombo anocherwa pasi apapa. Ai chayo chete inhau yegold, kana yediamond anayo ndichataura, asi ndegold chete inongodhonza panenge paine mari, gold chete. It's okay. Ko mvura Aiwa, pane mvura ayo haiti izvozvo. asi mvura munobatani Aiwa, mvura kwatiko tungori kumari chete. amushande kumabhoho. Aiwa, kune variko hazigo Uzabulia mugodhi uchichera mabhoho unakuenda tsvimbo uzati panapa iripo. Alright, so manga muri kumadziva panguva iyi pakaitika zvakawanda time muri kumadziva, vanaona kukutsvaga here zvakanyanya? Takange tichitsvagwa, vamwe vazhinji vaitomboedza kufona vachifona, vakomana vachidayira, vakomana vaendo, vamwe vachinovaona uko vanenge vasvika, nekuti vanenge vachiziva tikatora ichi neichi zvinofamba zvakaita sei zvakanaka. Zvekuti vanhu vazhinji chavo pakazoona foni yangu iyi yaakuita, vanhu vakatanga kufona nezuro zvekuti matambudziko mazhinji ari kuuya nevanhu ndeapi panguva yamamusipo? Right, kune vamwe vanhu vanga vachiuya vakawanda vane zvirwere zvakafanana nakenza. Kenza zvakare ndine zvandinopa zvekuti tikaona, asi varume vandakaona vanogona kusvika 10 vanga vaita kenza kuZimbabwe kweduku. But vamwe vachona pazongoshaya 2, asi vamwe vachona ndatotomboishifta zvokuibvisa kupi uku. Ndine zvandikutemerera panapa kuti yobuda panapa, totanga kuirapira ipapo yoputikira ipapo. Matichi Ndine zvandinokutemerera zvokuti kana iri kunoku prostate inobva youya panapa yoputikira panapa. Yachiputikira apo takuchiirapa. asi prostate cancer ndopera here? Inopera zvakanakisa, hazvizode chete yambopiswa. Kana chinzi cancer yambopiswa inenge yaitwa sino? Zvekuchipatara zvezvo ndakanzwa mati anzi kensa anondosarudza kuti daurapwa chivanhu kana kuti chipostori kana kuti kuchipatara. saka kuchipatara ndochipatara vanoita zvokupisa neinonzi chemotherapy. saka isusu manje yambopiswa yei haya inozonetsa manje kurapa, asi sina kugara yambotsva, sina kupiswa kuchipatara, sinoda sei iyo inorapika. Iyo cancer is it a natural cause or vanhu vanenge kukandira cancer? Kukandirana kwe ko varungu vanoita ingwana? But kunoku kwedu isusu kuchibhoika pane imwe yekuti munhu anogona kuitawo zvakewo, but kozoitawo zhinji dzavako mazuva ano vafana vadiki vongobata-bata. But if you check ziko pane paunonyatsoona zvone kuchecha ndika cancer inotoitreata sedhimoni. Then kuchiwano kana kuti kuchiwano handizoziva hangu kana kuti mimi munorapa sei, munoona sechimi, munoona semwe yetsvina here? Itori imwe wetsvina, because kana uchikwanisewo kuti iri kunoku chichizoimuvha ubva uku tichiisapa toirapa yopera. Vakashata Saka mweya wetsvina. Alright, ko vakadzi nevarume uko ndakaona vanhu vari kutorerana vakadzi zisingaite izvezvi nhamba nenyaya yanga ichitonetsa mukoti, nyaya yamai Jeremiah. Vakomana vane zvivindi zvekuti vanokwanisa kutotora mukadzi wako wotoronga threesome naye omba mari
right ipapo panyaya dzakafanira idzodzo saka isusu varume ndonda vakaita sesuka we actually need help otherwise mageto youths ka akaite nechiro ndakatore mukombe right iyi nyaya diki mazuva ano isu tangoti kana murume achinetsa achienda kugirlfriend kana ane motikari mukadzi akangouya nepicture yemotikari nepicture yemurume ndebakatwa rangu randinaro so ndikavhura bakatwa ndikabaya motikari sene picture iyoyo anodonha asati asvika ikoko kudonha kufa aiwa hafi asi zvinomboroverawo nemotikari kuna mumwe akadzi anotengesa angazvirovere achienda kugirlfriend aiwa mushonga wechengeta tinopera hamuna mumwe here uri light kozoita mungo watanawo iko zvino zvokuti vanhu vazhinji dzimba dzavo dziri kuparara neuburikidza kwevasikana mazuva ano ari kuti tiri kusileya vachiputsa dzimba dzavanhu saka mazuva ano zvataakuita isusu manje takungoti mukadzi akawana picture yemukadzi yeye anaidana nemurume wako tinotora picture riya toita zvatoita either ukaziva zita rake or ukaziva mutupo wake tine kamutauriro katinoita papicture riya tinobva taribaya panguva yatoribaya paipai mukadzi uye anodonha asi kudonha kwake anodonha achibleed panobleed obva stroka kurudyi or kuright kunenge kwangotaurwa nemunhu iye anenge auya ipapo ndozvatinoita izvozvo anostroka zvamuchoseni aiwa hazvikwanisi kuzobvisika here ini ndinengazokwanisa kuzvireyonora because ndini muridzi wazvo ndinichaziva kuti mhiko yangu ndaisungira papi Mutongi muyazotudze mumbori chii kudai machena mani muri mutongi here kana muri muroy izvi ngatimbogumira ipapo cheto ini ndiri mutongi aiwa hanzi ndazigo muri mutongi zvazigwa ndingazvitevedzeri izvi zvazigwa because tumweni mafomula tamunozoyanatwa tumweni mamethod amunozoyanatwa zigo pamwe ndokutonga kwacho kutonga nedemo utongi kustroka wozi makamustrokesa kune moyo yangu nabva afa aiwa bhozi unoza chinoitika vakadzi vazhinji totinongona nyimbotaura naye ngari kubet bridge akati ndaneta nemurume wangu nemunhu wari kudanana naye ndikati saka wafungei kanzi chero chaitika ndamutora huku uende nayo musango ndonogura huro huku iyoyo achingonogura murume ndodhiraivha motikari anabva donha nemotikari yacho nanikoko ari murodhi kuyeni girlfriend kwausenda message zvikanzi zvawaita izvi ndazviona zvangu but chaona simba saka girlfriend arazoda kuedza kudzosera mukadzi obva amborohwa nemabayo ndobva ndachizoti it's okay ndozvaari kuita katicheregedza timuratidze kuti simba ririko ndobva ndangomuchitora soso ndobva aita ndobva ndangomuita zvandakamitira kunoku girlfriend ndobva rarova pasi amaititi warohwa ne100,000 lawsuit hanzi defamation same rayana ndakamborohwa Miracle Paul saka ndikubhilivha kuti makoti vanhu vanenge vakukandirana makoti papers zvekudaro hamuna here kamunotipawo kuti wotive nerombo rakanaka kukoti izvozvozvo zviriko zvakawanda zvekuti tinokwanisa kunge tichivhara nepamwe pakungoti chero majestri chaachitotaura kana kutombokotsira kana kupera simba nenyaya yemunhu majestri kana achimbotaura anogona kutombokotsira kotsira chako wausimba wambonzwa hope uchiverenga bepa kuti paende mujeri hatichate tichida isusu kuti nyaya ite sei ipere yandiri sapane mamwe mafavors anozoiswa ipapo naMwari ekuti nomejasi woona kuti no munhu zvishowo toda musunga but haana chii but Mwari anenge aitopindire panyaya dzakati nyaya idzi Mwari anenge asipo mune aiwa Mwari anenge atoripo ngatipe example yekuti munhu auraya munhu auraya munhu obva yakwamuri mimi
achiti anoda kuti major state avhiringidzike kana tose kati abira munhu mukore yamunhu kuri deep abira munhu mwari anozopindire nyaya dzekuti kuti achisapoti futi kana achiprotect munhu abiru aba wacho inini izvozvo handitoite saka makanzwa paipa nichitaura paipa nichiti inini munhu ada kubvisa nhombo kwandiri kwete uye kunongouya munhu ari kutoda nhombo kunouya munhu arikuda kuuchikwa sazvozoti munhu abira munhu kana kuti munhu azoita so kana chine mhosva dzake zvake ndoita zvoti hauna mhosva panyaya dzako zvakafanira kuti munhu anogona kupomedzerwa kunzi repi but iye asina repi yacho unogona kusungwa here mhepo dzekwako kana dzikanyatsosumuka chako chako zviri serious unotoenda but usina mhosva zvozoonekwa papa yoti but munhu uyu tamusunga but anachi ana mhosva after 10 years imhepo idzo dzakatsikirira dzakasumuka zviri serious saka ndo zvatinoona isu toda kuti no uyu munhu ari kunzi zvakati but hapana apa asizvo saka tinodzinga mamhepo aya majors ndipo zinoti but haana mhosva ko munobatsirwa here ana Sparks nauncle Saint naNyati vakablokwa namadam Boss munovabatsirwa here vaite rombo rakanaka re1 block wavo Sparks paikanga da mutsengesa karibo bhutu ndani blog kana Sparks nenda nomobhise jambwa nemunyama wekungovengwa mukomana akavengwa apa ndichatoso ndingatakavengwa nika kana tiri pamberi nika zigwa rakachitero kana iyo zigwa ri pamberi nechitero saka tokoti bozi zigwa anozopinda futi pane imwe nyaya yekuti inyaya vhidhiyo irikairi handitoda zigwa imwe day so ndakapinda live nana Titashe Mutarisi nana Jazini yakawanda ana maceleb wanga aripo pana pachigift kwavanhu ande zigwa anga asipo hapana papinda zita razigwa but zigwa anga ari mangomedzeki right zvakuwanaka fonera zigwa ya nazigwa wakwe ndapiwa nazigwa wakwe saka munokwanisa mubatsira aiwa mese datomhena nemese muri tiri kubopoma bosi vatoda kubopoma rekwamurehwa chairori alright koma Slay Queen oro mabhebi oro vasikana vane rombo rekudanana nevanhu vane mari asi havana rombo rekupiwa mari yacho ya rombo ravo ipapo futi ka ndinoita sekuti maybe ndazvisungirira futi panyaya one yandataura yekuti iye haava futi mabhebhi achona naye ndo ari kuputsa dzimba dzavanhu no kudanana hakusi kuputsa kune maSlay Queen vanotodanana nemurume wemunhu but havaputse imba yemurume wemunhu pane paunozosvika wangu nebasa nemari chete alright sikaini question yangu ndeyekuti mutongi zvakaipei kudanana nemurume wemunhu as long usingaputse imba yemurume wemunhu iwe usingadi kuiputsa asi zvidanane naye watoputsa ka no imba haiputswe nezvinhu zvidikidiki rufu chete ndo runoputsa imba munonza chitsidzo chemubhaibheri not chemubhaibheri chepawanano chaicho chinonzi till death do us apart hanzi munhamo nemukutambudzika sinotaura kuti iwewe kana rufu runonzi rufu haringatipanisa nerudo rwaMwari runokwanisa kuparadzanisa marriage chete iwe ufunga kuti karambire murume kuti ane girlfriend bozi ndo matambudziko vakawanda vacho ndo zvatoputsa dzimba vanova serious bozi mumatambudziko anotoatambudziko paita girlfriend saka ndikuimba rimwe reZimbabwe iri kuzvinzwa kuti me musingadi dzimba vasikati dzimba bozi ndomukutambudzika macho ka ndomukufana nemukusuwa ndomukusuwa macho but pane mubvunzo wakanaka wabvunzwa naAzigu wekuti zvoni munokwanisa here kubatsira vanasikana nokudanana vanhu vane mari asi mari yacho isingabude haibude aigona kuiona chikonzi iripo but haisi kubuda motodya ngatimboti isusu hasi kudanana nemunhu asi anodanana nemunhu but munhu iyeye haana mukadzi unomona wapi munhu ane mari
Aiwa, yekuti inooneka asina mukadzi. Hakuna munhu ane mari asina mukadzi. ngatimboisa menzo wakadaro Munhu chete ane mari asina mukadzi ndini. saka Hakuna. tinozvibatsira kuti asi musikana yeye umupe mari. asi iye ndiye munhu wacho wekuti chi anokuda akaitana naye aine mari but asingavapi. No indopa. Saka isusu Munopa here? Because handina mukadzi. Mudana kana une mukadzi wakwanisa kungopa kupa kuna malevels here ziko. Apa level rangu ndopa. Ukwana ndopa musikana 20. Uviji ndopa mawaya 2 waya. Ndichitambira 100. Kana ndiri negative baba. Ndopa. But point yangu kuibata Sparks. Ndati varume vana vakadzi kumba. Usually avape vasikana mari. Why? Not particularly because avadi. Vazhinji vacho vanenge vasitorina mari inokwana kuzoita sei kuzopa kumba yonokwana chi. Of course vari kwane mari ino extenda, but vazhinji handiti havangakwanisi kufinansa budget rechirombeka using mari yechi yeshuga yekumba handiti. But isi tiri kuti kudana nemunhu ndatimbomira kuti ndezvi ane mukadzi randana but mari anayo uyo tori nerombo rakanaka rodana nevanhu vanechi vane mari. Asi mari yaya kuti izoita osmosis yekubva kwayakawanda ichienda kwaisiri zviri kuramba izvozvo zvitoona kuzvigadzira. Bozvakatasa vamwe vasikana vazhinji chaonotozuka chikamati yachishanda mushopu yebhutsu chitambiriswa ubva watotenga mota watoita sei. iva vanocleana mari. Mafavors yayo anoitika yekuti tingoita kuti iwe kana DJ Sparks Benz yavo yavainayo vangonzwa kuti mazuva anenge dzarimbofamba netsoka dzandipe musikana wangu. Bozi iwoyo ka karimo muchikwama mangu pane kamwe mazuva anokati nako kakaipa ikaka ekuti anongotsunya tushoma shoma so twakadai so chokuti ndino munhu paanobikira baba kumba kuti baba vasanetsa paanozoenda kutoilet pipe akanorova zvake kutoilet pipe kekupesera kanobuditsa kutoilet kako akakaisa patishu ovhengasa nemushongoyo okata nzara dzake dzekuno nebvudzi rake repanapa nepanapa pfungwa ozvivhengasa ozvipisa obikira baba nezvimwe zvandozongomuwedzerera ipapo hakuna chero kapaparika sei hakuna. Aruba get with my ideas. Munhu aigona kuita ari padheni ega apedza kuita ega padheni Zigo pakaipa mudhara. Mutongi marobari awandisa muHarare. Ndaona Rafika Dambi ari kunzi anenge akaroverwa in daylight 500,000 US. autogea vakarikabva kwatora waya wasimuka vepakashata tasiita zvavo. Isusu ndine zvandinoita zvekuti ndine zvandinokupa zvaunocherera pamba. Wacherera pamba mangwana makuseni unomuka uchinotarisa sinoona pasina. Mwariwo nemidzimu yedu vakada chaizvo zvakasimba munhu anodzoka. kuozva mambara zvamunokwanisa kuita before nsandatombobirwa kuti pamba pagare pakachengetedzwa kana mari yangu igare yakachengetedzeka whether kumba ngochii ndo zvanotaura kuti vamwe vanhu vazhinji vane mari vakangwara-ngwarawo havo vanogara vachifamba kugadzira pamba pavo kuti even chiro vanhu vakatoziva kuti munhu ane mari uyu vachida kuti vaendeko vanongonzwa kuneta kungofizuka kukuverengera kukuenda pamba panenge pakagadzigwa pamba panenge pakatsigwa. Nobva unofungisa nyaya yesecurico kwakaiona securico ine maini handiti securico itseningi security company so they were guarding mine vaigada saka kwakarobwa vanhu maini rikaluza 670,000 US then vanhu vemaini bva vangobaya court
vakati isusu hatingabhadhari security panapa kuti tiyozobirwa mari. Ewa. Saka security yaiti isu hatinamboona kana any sign yekuti pachaitika robbery. Saka jaji vati iko kutotaza kutoona kuti pachaitika robbery memuri security pai security 670,000 euro, which means this ruling now means kuti iwewe kana uine magadhi awakatora iwewe makaisa masecurity guard pagedhi mukadii handiti and then waya wobirwa iwewe iwo wanga wakagada ndavakupi vanofanira kuti udzani mbavha dzakaenda nepi dzakadii kuti vanongoti tarobwa. But inini ndiri papo zita basa rasecurity guard kuprotecta zvinhu zvisabiwe kati kuona kuti haba ndiani zvabiwa sei. No, basa resecurity guard riri muzita iroro security guard. Haubirwe security guard iripo. That's why vaine marapid response team ukaenda kumasebhab ane musoro ari kudhuze nemaneni kwenyaya ukuti ari kudhuze kumanani kwangu kati kuti ari kumanani kwangu. Kuti ari kudhuze kumanani kwangu kati kuti ari kumanani kwangu. Saka masecurity company atori nemapatrol mota ndosaka chinanenganyonzi rapid response chichichi chaniti reaction team kana gadhi aripo akaona kuti chada kuitika panapa chiri kuratidza kuti chida kukala atori nealamu yake kana nhenge yake kuti vanotouya paadresi ipapa kana pachitofanira kutorira futi yorira kana paifanira kutofa vanhu pofiwa mapuriso anenge aita se atori murodi kuita se kuuya saka iwe ukabirwa ina security guard imhosva yesecurity firm iyoyo gadhi anofanira kutorwisa kana kureisa alarm kutoreisa backup then kuona basa rekuona manje rinoratidza basa remasecurity guard ibasa remaspies vakadzi vanenge vachitengesa airtime pakona simu rinenge rakagara pabridge richiita se handiti intelligence ndoro basa rekuona ndafunga kuti basa rekuona chati basa rekuona amaCCTV maCCTV anokwanisa ngokuratidza munhu asvika kuti pasvika munhu asi nogona taudza kutoona kuti munhu wacho ndiani munoona zvinhu zvakabiwa so akabira neapa maona ona yakuda nekamera number 7 uyo motarisa kamera yeku7 handiti but kana uchida kuziva kuti munhu asvika nguva yachifamba abva abuda nekupa nditi ipapa panoshanda zvigunduru panoshanda timu remutoriro panoshanda timu repabridge panoshanda vakadzi veairtime nemirinda nepower vanenge vachitengesa vari pakona inonzi village intelligence can confirm that the robbery happened nguva yakati mabona then kana zvese zvazoramba baba mutongi mutongi obva uya wapedza masports pa 500,000 unovapo 250 obvious. But bamutongi ava tofanira mboshinga mari ifana dzoka zvazvo ringoti nditongodzoka nemwe weitoda tongopindawo weitokana private investigation asi toishandisa chi tobva tatosumuka shandisa spirit techingoti vaiti mweya uri kuti chima tobva tasvika panzvimbo tobata vanhu vedu toita zvatoita ipapo asi ine ndiri kutoda manjewo simba rekuti ndikwanise kunge ndinayo 500,000 padeni kuti unzi ndiwo uri kubirwa kuti unzi ndiwo kubirwa utonayo mari yacho mune zvamunoitatopfumawo zvekuita 500,000 izvozvozvo ini nangu ipapo pachikero chokuti asi kana wati uri kuzvicherwa aya uneiwana ona bamutongi vanotokuudza 500,000 hapana zvatikaite kuzvichera zvimidzi bamutongi nishota kuti chii akuti mari unotsvaga bhozi ukaona kutiendeza vanokona kuti mari chachaiyoka inoshandirwa mari yemari inonetsa komani asi inobuda unoziva here kuti izvozvi zvindiri kwana ndiri kumaruzevha uku tine musha wakafiwa nevanhu 6 kuti nhasi umwe adonha nhasi voviga umwe nhasi wiki iro pa2 months vanhu 6 vanga vadonha
kutoziva kwandiri vakauya vaine mwana anga akadhinda nyoka udeso nekumusano anga asingarari achichema akabudisa ziso rakareba kudai ndo ndizoziva vane vangu svika ndavabatsira svika zvapera chanditi yanga yaida kutodya futi mwana chanditi chikwambo chemumusha chiri kupukutama kuita zvokutama saka zvidhoma izvi zvinonetsa unoona kuita mari but hama dzinoita sei dzinopera tinoona kufara tese sada sichidye dumari tese dj spausa iti imbinga inopedza but uku hama dziri kuita sei dziri kupera saka uchasara waweka unobva wandifungisa picture rimwe randaiona unoziva anonzi anenge achinzi baphomet chibaphomet chakamira chine mazinyanga chanchakamira manje usiku musango chakamira mazinyanga kaenda mudenga chakamira nemwe mupanha zvichinzi uri kuda here ferrari uri shuwa here ruda ferrari ukaepana ferrari ndikuida but azvi kuzofaiti 27 izvi kaunzi sarudza izvezvi sparks nemakore mangani kubva pa33 wofa zvako pa40 but 7 edzi ave nadzo idzi unongofamba nemalambogini anenge akanyorwa kana kunzi sparks uine mandege ipapa mukadzi wako anobva anenge aine life iri bo achigara kumaheights kunanyanya chishawa chahills iwe nendayo kuti mukadzi wako life inenge iri bo anenge achikutenderawo futi kuita maconcubines unenge uchizikanwa unzi sparks anodya stroke yaada asi wobva wafight 40 oro tingoramba uri palevel rauri svika 100 years ya chinotisa nyaya tiri pakuti hauzive kuti zvoni zvese zvazvibvise kuti musine nguva ndirini boona kuti wapinda mudhiri re40 pamwe iwo wasova nechi ne4 years ndobata kuti mutsanangure ipapo hanzi kune misi nenguva asi iwe paunonoromba handi kune urombo hwekuti unotoudza kuti uchafa rini upenyu chaunototengerwa wanzwa alright nomwe munhu anonoteyariva musango rokuti ndoda kusvika 100 oro makore akati ndichirarama unotengerwa kupi mwoyo wekamba pane zvinovhenganiswa mwoyo wekamba nezviyo kamba inorarama ndo mhuka inorarama zvokurarama nezvemishonga ya pane mesi dzedzaiti so uona kuti upenyu unorigika saka zvekuti misi nenguva hazvishandika kana vanyatsoriga zvavo ukariga pachiposition chako chokufa iweyo unofanira kuzodona wani sikapa unenge watsipikani unenge watsipika mwari rebozi mwari ndiye anonyora misi nenguva metsi dzoitwa ipapo asi vamona nemaprofita ese atakashanda nawo vese vanoti musi wavo wekufa unouziva unoziva emimi wenyu munoziva aiwa ini ndichipo zvanguba ndoziva paunozonyanyisoudzwa zvezvafanire kuti ndasagwekana nemwedzi oro ne5 days ndo paunyanyisoudzwa kuti uri kufa nenguva yakati paone zvimwe zvoda kutaurira hama vada kutaurira madzishamwari kuti mukaona zvadai musi wakati nenguva dzakati ndo nguva dzandiri kuzorora anoziva profet passion vantu vanoziva musi wauri kufa futi ana achitoziva zvese matemi manozoziva pasina unoudzwa akuti unoona iwewe uchasvika natobo waudzwa kuti uchasvika pa8 pa8 pai pasagara 5 days ndopo uchizodza kuti musi wakati musi wechitatu ndozuva rauri kuenda ndozuva rauri kuzorora sachisana wadai nyaya dzekufa dzinosvota hapana but unenge watoudzwa asi unotya kufa ya ndinotya kufa ine sense yekuti nyaya yekuti inini manje ndisingazivi kuti ukama hwangu namwari hwakamira sei kuti abara ndamhosva here but ndichiziva hangu kuti semuchristien ndichiziva kuti everything namwari uya okay handika handitye kufa but nyaya kuzofa manje uri mutadzi kati une zvinhu zvakatadzira mwari ubva wazoenda kugehena like zvandobhelieve inini because christian ndo zvinotyisa stereki alright ini ndobhelieve kuti paunongofa baibeka hakuna zhinji inomboitika kuseri kwaka kuti moboto zvotopera zvada hakusina kana alife after death hakusisina utongori manyowa zve zvatodhakwa unenge watongo
Dhiri ritoripo ipapa uri ipapa. Ukaona nechikwereti chemunhu chitomutiza. Inini hangu handidi kubhilivha izvozvo zvakutaura. Zvazvaya zvokuchuza zvokuchuza kuti handidi kubhilivha izvozvo because ndakaona pasi panapa pane zvinhu zvakawanda zvaunogona kubhilivha, zvimwe zvinokurasisa, zvimwe zviri zviright, zvimwe zviri chii. So ndakangodecide ini kuti handichadi kubhilivha zvinhu zvinyowani. Iveregera but tichazongosangana futi mutermite. No, handi kuti zvonokwana chimwe. Chero zvichaitika ndika unangori correct Asia. Kana kuti but ini ndine zvandotenda mazvino. Mina tichibvunza Mutongi kuti mimi munobhilivha chii? Ini zvandinotenda ndochokuziva tinofanira tirurame tizoenda kudenga tivewo rumuko rwakaita sei Rwakadai. rwakanaka. Munoziva kuti hapana kudenga kwatiri kuenda. Aiwa man. Hanzi nebhaibheri, Inyaya nebhaibheri, hanzi denga idzva ndinhingi zvichauya pasi panapa. Kudenga tisingodiwa. Mwari atatotiudzirawo denga idzva nechipasi panapa. But tinyangwe tiri pasi panapa inanda problem yekunzoni tazobva panapa taenda kune imwe nzvimbo Asia. Zvakafanana kunga ndiri good life chaiyo yakauya ndiri panapa ndika it's fine. Zvokuti azoenda Cape Town kuti nzoenda good life ina haisi problem. Ende udenga unenge usina good life anoza inenge ingori holy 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 holy. Abanye bakaipa baba nenungozabira. No, I'm 100%. Because I believe with strength in everything. Zvinobva kuna Mwari. Asine nukozora. No, mwana chinji kuti kamutongi. Muzigwa kushandisa uchenjeri pano pasi. Kudenga uriwo upenzi. Akunyasa kuti zigwa kushandisa uchenjeri pano pasi. Asi kuri kuchi? Uri upenzi. Pakaipa. Mutongi mashoko enye upenzi. Chatoda kungotenda mhuri yeZimbabwe. Baba Mutongi variko. Wakadzoka kubva mugungwa kumadziva. Saka tinoti vanoda kubatsirwa, vanoda kudyisa varume vavo, vanoda kusunga varume vavo, vanoda kusunga madzimai avo, vanoda go back to kozoita vamwe vaya vane mumusha muri kungofiwa zvisinganzwisike, vanoda kuti zvigadzirise kuti zvipere, nevamwe vaya vane pfari uyai tirape, vane kensa uyai tirape, zvinhu zvitiitire zvakanaka, vane mamainzi uyai tigadzire zvinhu zvifambe, uitewo mari sezviri kuita vana vevamwe. Ndo mashoko angu. Vane mabhizinesiwo vachida kuti zvinhu zvavo zvisumuke, svikai kuno zvinopera. Ndatende. Alright, aiwa mhuri yeZimbabwe. Tari tichitaura naBaba Mutongi vanga vari pasi pemvura vadzoka. Saka taita timbonzwa kuti pava parisei pasi pemvura uyezve pane mamethodism manyowani here ava kushandisa mukurapa. Samazuva ose ndinenge ndinaye Zigo. Mpigo. Zigo. People's Jena. Hapana People's Jena hapana kwandoenda Faroa. Unenge wakika bucket. Anyway guys, here's the Zigo guys. It is zondishota boys. Zonduresa hana. Dzinoita kuti ndifunge kuti handibva kuti munhu wese hatidi change. You know problem ndika munyika kandi problem yavanhu hatidi change. Kuti akanopiwa dzimwe information dzinoita ngezvazvo. Wanoona kuti problem ndika munyika hatidi change. Ndikasvibe. Ayo. Problem ndika munyika hatidi change. Apana digital. Change inopisa but inopisa palevel yekuti even mtombo zvamajana kuita makuseni mutizviite imimi makafuma makuita zvimwe kana kanzi muZimbabwe munomandika tsingatano nyaya dzepolitics zvakanzi muZimbabwe munomandika nyanga zvakanzi muZimbabwe munomafuma muchitonhora everyday hatiide change iyoyo. Handi mungoona
change yatisungona chete ndiri patsababla Interchange. interchange And with that, we are out.